Hey, what I say? Yo, my DJ, what I say? Say, boss, say my mix. Bana bangoda nekudai 2020. 2020 murimo mu lockdown. I just lockdown, you have a long down. Where long down? Yeah, ma utotaka kutopotsera mabhazi, achiri makusensenana. Chingodai nekudai chichokokana. Mune mungodai nekudai mfungwa. Yeah, man. Alright, saka muitwa ani koking. Unoitwa Tinashe Deflexity. Yui, Chihota. Yo man. Flexi title. Yeah. Ndimwe kumboimba na Soldier Love. Andito. Alright. Yeah, man. Makambopisa ka last year taikuona izvenyu muma streets. Aiwa maya zvisi last year. Kana this year. Tinge tichingoti munhu waMwari. Amen. Vanotoona ho. Yo man. Saka Mr. Flexi title. Mune makore mangani? 14 years. Alright, 14 years dzekuberekwa. 14 years dzekuberekwa. Alright, makatanga kurova zvemangoma ezvirini? Zvemangoma zvakazvitanga last year pasera. Last year? Yeah, man. Mai manje apa pa 2019? Mai manje papa. Matanga kutorira mudara. Takandwa ndandi. Saka makanyanya kafita imi right. Ngopinda muindustry nongotanga ngoputika kudara. Yeah, ni Mwari. Alright. Saka wabereki manje kutenu vari kuti zvinazvo. Haugona wabereki? Wabereki vanotonakirwa because vanoziva kuti zvinopinza mari mukambani. Zvinopinza mari pateni? Waiziya? Ndimi breadwinner. Yeah. Ndizvozvo. Vanototemboyo nemi mudara. Vodai nekudai but inge titorimo mumaworks. Mune murimo muchingodai nekumaworks imo? Yeah. But saka paningirikinzi pamangoma nezvechikoro izvi munazofambisa sei because muchiri mudiki kaye anzani Mr. Flexi title. Yeah, mungona point yamabvunza iyo iri ball. Kana isiri holiday kuchikoro ndoenda Monday to Friday. Alright. Ndichidzoka kuchikoro ndichiita zvemabhuku. Nguva ndinge ndiri free yaya ndonguva ndinonyora music. Alright. Kana Saturday neSunday ndopa ndinenge ndichiita zvemusic ndino mastudio kudai nekudai. Okay. Saka hambatanidze chikoro nemangoma? Maya zvinhu zvekutoti zvese zvinofanira kugona. Alright, ndizvozvo pfungwa dzenyu dziri right. Because makazvibatanidza manje hazvizobalance. Hazvizobalance. Alright, saka imi munorwa Zimdancehall chete here kana kuti munomixa? Mukona nini? Indorwa music yese. Yes. Wese inonzi music. Alright. Yeah. Yese inonzi music chete munongorwa. Inonzi music ndoirowa. Because last time munenge nhamba kenyu kakapisa stereo keke. GT so. Aka kanonzi hanzi Norondo. Okay, chechi futhi. Kaka igospel kaya. Gospel ka. Yeah, gospel. Muriko. Zvakatanga sekutamba wachingosaisa. Vati ndiri kushanda ndiri kuraisa. Vamwe vati ndikandira matombo asi ndakashanda chandaida kudzinga urombo. Ichava Norondo. Yui. Yeah man. Pandra kufika. Alright. Saka Mr. Flexi title. Ndani wakakuinspire kuti muzotanga zvemusic? Mukona nini? Unonzwa Wingi D. Anonditapa. Wingi D ndiye akada kuti upinde music industry. Yakano tikona tichingorowa matebhuru. Alright, but mati wainini ndikandichita zvangu manje. Okay. Saka Mr. Flexi title munorekodera kuti? Mukona nini? Rera mastudio yese. Kwese munopinda? But 2020 ndine vanhu vandiri kuita zvinhu navo futi. Alright. Kubva kunana Simbu Solid, Harare, ana DKT. Vanhu wamumboshanda navo zva2020? Ndikuita nemastudio ese. Alright, ko hapana munhu wandinosarudza ndoenda kweso kamwe ndidedza chete. Unoenda hausarudzi una pride yakadaro. Nechiu sports. Alright. Saka Mr. Flexi title koma mapromoters anombokubasirai.
mukona izvezvi ndikuita zvamawe because imi Mr Flex Title mari kurekoda chaiyo maya andifunga kuti ingawanikwe because muchiri mwana wechikoro muchiri diki zvekuti hazvokutsvaka nemari dzemastudio zvinonetsa saka imi pakurekoda apa munozvifambisa sei manje izvezvi ka pane munhu ari kundibatsira anonzi Passion Java Pangana Java. Pangana Kuda. Zvibiri. Korere gonzo. Yo man. Boslasha. Vanhu vanokubatsira kutombo kwanisa kurekoda uchibhadhara mari dzemastudio chichichi. Ya man, ndo vanhu vanenge vachitoita zvinhu zvacho. Vabhike ka vanhu vacho vasimbise. Ndongoti Passion Java. Pamwe makangaringi nemagaffa. Yuwi aiwa zvafa. Okay. Yaman. Saka Mr Flex Title the last year pamakatanga kuimba kusvika izvezvi za 2020 makarekoda masongs mangani kana kuti makapinda pamaridhi mangani kone nini aiwa masongs andakaimba akawandisa zvekutoti handisati ndambozviverenga but kutombovhura listi racho daiso notonzwa nungoka dzekuverenga zoto mama acho hamuchatomaziva chetongoti Flex Title akawanda toona kuti zvinhu zvazvakatowanda izvi okay. Saka Mr Flex Title pamanhamba enyu ese munawo da kuti mugoti urera freestyle chero munongosarudza chero pamanhamba enyu amunawo ramudambonzwisa mafans enyu nevamwe vasinganyatsokukuziai vanenge vadambonzwa kuti munonyatsopinda zvakaita sei pane chimwe chinonzi munhu waMwari ka but pane chimwe chikuda kuya pamberi pacho futi zvisati chabuda ngachiwe ndikangofamba samaraba vaibvunza sakapupiwa vepapi mfunge vaifamba unge boys remotorori vachifamba 24 hour pungwe wapapi pachimado-mas iwe wapapi pana jonas iwe wapapi panikapiwa bonus wapapi pamizika taras iwe wapapi pachimado-mas iwe wapapi pana jonas iwe wapapi panikapiwa bonus wapapi pamizika taras iwe namulambo mbambo ndakunokwira mchikopokopo ndochichocho yowemewe chakatorekodwa kana sacharekodwa chakarekodwa but chisachabuda chakarekodwa nani chichiri muinbox kachisachakuya chichisingwe rao chenchi tori paridhi chisingwe chakaipa ichi vanhu vakachimirira vale saka Mr Flex Title pane mafans anenge adambokutera angadambokufollowai vanokubata ipapi mune Facebook Facebook iripo munongoseta kuti Flex Title ndoti Instagram Flex Title official alright YouTube futi musadhibheka kusubscribe alright Flex Title official okay nemuripo kuona zvese kaipa pa WhatsApp munobatike WhatsApp chingokanda kanamba dzenyu kuitira kuti mafans ka nemapromota dzepa WhatsApp dzinyowani vasamuna kudzisiya but vangokubata paFacebook ukataura nemi vanokwanisa alright saka Mr Flex Title muna manager anokumanajai kuitira zvinhu zvenyu wamunoti manager wako izvezvi handina manager hauna manager saka ushanda wega kushanda ndega nditotsvagawo mubatsiri unotsvaga mubatsiri anokwanisa kukumanejawo pamaworks ako anenge achikuitira kuti zvinhu zvako zviende kumberi munomuwana nechipo chamunacho ichi munomuwana saka Mr Flex Title za2020 pamberi apa takatarisira chii kune chii chiri kuuya izvezvi pane chimwe chikunzi munhu waMwari chingoenda paYouTube wongonoti munhu waMwari amen Swakati Africa yes amen no food for lazy women iringo maratobva paTenement haleluya amen munhu waMwari amen munhu waMwari amen wanifuti yasvika paDebeni twaba mudhadha murekeni yaman hai chakaipa chicho chakatorekodwa here ichi chiripo paYouTube tochiwana pa Flex Title official paYouTube ongonoti munhu waMwari alright chakabuda rini ndite 2020 chakatobva kubuda mai manje ndiani akachirekodha chakaitwa naSolid
chakaipa chatsvaga wati chinonzi chi munhu wamwari munhu wamwari amen person Gaffa yo man chakaipa I hope Flex Title munobudirira music industry namwari achimbotadza makore muchina yenyu achiri mashoma kazvekuti hamusati manyatsotanga kamuchazonyatsotanga pamberi apa maita bo Mr. Flex Title masimbisa iri bo